Ichokwadi prophet, ndinorota ndichisangana nemukadzi wandisingaona ari kufamba panyika. Tete venyu vanokushandisai, hanzvadzi yababa wenyu. Hello guys, welcome back to my channel Knows Media TV. Can I first time you go here, please subscribe, comment, share. So today I bring you amazing video. Guys, comment say guys, please don't forget to like guys, like guys. God bless you. Thank you. Tripo makadiyo ku right here ku bedroom. Akusinani. Kwakamira sei ku bedroom? Madzudzo prophet ndo saka tasvikawo mukati menzvimbo ino. Ku bedroom akusi right prophet. Nyaya iripo ndeyekuti tiri kungorara sabutina sisi. Ndo nyaya dzinoda kuti dzigadziriswe idzodzo idzo. Dzinokonzeresa chinhu chakati one day. Mapanzwisisa ka? Tenda prophet. Wakapesira rini? Last year muna March. Hallelujah. Vanoti mune mudzimu. Ndo zvandinongonzwawo mandinofambawo kutaurwa but kwandiri hatisati zvabudikira. All right. It's okay. Kana makarara maakuhope zviri kuita kaizvi kuhope. Ichokwadi prophet, ndinorota ndichisangana nemukadzi wandisingaona ari kufamba panyika. Tete venyu vanokushandisai, hanzvadzi yababa wenyu. Tinotenda prophet. Ndo vanodini? Ndo vanondishandisa. Ndo vanokushandisai. Ndongo kunamatirai chete. Tinotenda prophet. Kuti zvifambe zvakanaka. Chimweni ichocho chakabata imba yedu yomukati. Ndicho chimweni chine nhoroondo dzamanga maakuda kuti mundi patsanurire. Tinotenda prophet. Dzamanga maakutaradza mabasa. Chinhu chimweni. Mapanzwa ka? Saka tinoda kuti tibatsirane nhasi kuti tinoda kutanga neimba yomukati. Mukaona zvaringana muimba yemukati, kureva kuti Satani wacho tinenge tatomudini? Kureva kuti kwese nekumabasa kuti tatodini? Tatopedza. Tatokunda. Uyai apa ndikunamatire yapo. Out in the name of Jesus, out. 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 Out in the name of Jesus. Switch off. Mazvita nokutendeka Mwari wamasimba mweya mutsvene. Tinopa simba kumuviri wake. Nomutezo yose tinoipa simba. Nezvakabatwa naSatani, nezvakabatwa nomweya dzezvikwambokadzi, nhasi zvinokundwa. Haachazoshandiswazve nemweya dzakaipa dzomumadzinza. Imi Mwari makaunyora somurau. Mukati murume wakafanirwa kuzonourora. Mukati murume wakafanirwa kuzonoita mhuri. Nasi tinodzorera chipo choubaba. Tinodzorera simba romurume mukati momuviri wake. Mazviita Mwari. Amen. Chimboendai munobata basa. You are done.